I come from a lineage of warlocks, ng'anga, zvienda zvakadaro. I'm the first prophet. Saka kudzinza kwedu kwanga kune ng'anga. You understand? Yeah. So by bloodline, I carry power. Saka all the accolades dzemadzitateguru angu dziya zvavaiwina vachiita vachidii, because of that zvandigraduatesa kuti ndive a commander in the spirit. Ende zvinhu zvisingaitiki mabhidhiri. Where daritiki mabhidhiri? Everyone knows kuti Prophet Makandiwa is chosen pakutsanangura shoko. Tinogona kuparidza but unoona kuti murume ari kuvhura chi? Ari kuvhura bhuku. Hakuna muprofita ari muno muZimbabwe asiri kubva kulineage yeng'anga kana kuti yemapostori. Hakuna. Tombotanga nababa Guti. Ndati inini trace their background. Yato omweke yangu iyi. Hakuna. Uchatoona kutoti mudzinza mababa aGuti munogona maitove nemunhu aitoita zvemaherbs achirapa vanhu. Azviite UK. Anyone waunoona anongozonzi anyuka, munhu iye akatoromba. Ukatotrace history yevanhu vese maprofita chaiwo kana kuti vanoshandiswa naMwari, panotori nemunhu kubackground akatombotaurwa naye nani? naMwari. Zigo kumuri kwavo experience. This is my personal opinion. Vanotsamwa yatsamwa avo. Inini I don't think kuti Bolt Carter anoshandiswa neanything. What do you think? I just think kuti munhu anongori nezeal nezvinhu zvemweya but asi spiritual. Munhu ane chido. Munhu ane chido. Yanga yakuita kunge match yemakristu nemapostori. But haipo iri match iyoyo. No, haipo. In literal sense. Handa kuzati maiguti vaitocomplaina. Inini ndinofunga kuti anyone anocomplaina kuti chechi yakati kana zvakati haasi spiritual. Muti maiguti haasi spiritual. Vanenge vastori kana vachicomplaina nezvozvo. Because mumweya Zigo hamuna postori, hamuna AFM. Muspirit mune power. Kozoita way imwe iri kuitwa navamwe vamunoti gogo venya ndichostaura zita rangu, zita ravo, vari kushandisa chibereko chembwa. Kuti what's keeping them busy? Kuti vanotora imbwa hadzi voita kuti irare nedzi panenge iri pahiti. Painorara nedzimwe mbarume paipai. Then vozoiuraya votora chibereko chacho vochiomesa vochigadzira vanochigadzirisa. Ndo iri kugadziswa vamwe mastreets. Ndiri kutaura kuti ndiri kugara pavanhu vanogona kugadzira meni. Recipe yemeni kuti unotora ziso rembudzi wozodai. Muchiigona. Ndinoigona. Asi handigadzira. Aiwa. Iyi recipe dzanasekuru. Kune vatakati gadzirai meni muti rove izvezvi vakatanga kutaura this and that. Aiwa. Ndiudze one man of God asina kuroora. Asina kuroora bachura? No. Asina ane mukadzi asina kuenda kunoita roora. Do you know kuti roora it's a ritual? Ritual it's a practice. It's a ritual. Roora it's an adoption ritual. Mari iya yataigona ngoitumira neiko kesha. But why tichiunganidza vanhu? Kana ngoibhadhira paaccount. Why tichiunganidza vanhu? Hatisi kuombera kuna natsano vakagara. Tiri kuombera ku the spirits of the family. Kuti we are now taking your child and making her our child. Ndosaka taakumudaidza nemutupo wedu. So it's itori ritual. And ritual yechivanhu. Yechivanhu. Chinonzi chivanhu. Ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunochikisa. Ladies and gentlemen, nhasi ndiri kudombo shava. Vamwe vanobva vati Borodale extension of extension. Hanzi Heathcliff ndo Borodale extension. And then inenge ya extension ye Borodale extension. And nhasi nambo invitewa na Commander Ibrahim. Muri kuona vakachena chaizvo. Makapfeka kunge muri Pope here kuRoma. Pamwe ndimi the next black Pope. Aiwa handisi Pope, toti rest in peace kuna Pope. Right. Commander Ibrahim. Saka iyi inonzi Commander suit. Commander Satai. Commander Satai. Zvine meaning here, zvine chirewe. Zvine spiritual meaning. Ukatotarisa mushoko uchaona kuti Mwari vanotopa Moses ma specific instructions ane chekuita nezvaifanira kupfeka.
Saka ndinogona kusatsanangura hangu gown but ndogona kutsanangura kuti kuona mucheka uyu. Mucheka uyu kazhinji kana uri apa zvinoreva kuti pari kumirira hondo. Saka ngirozi yandinoshanda nayo muupenyu hwangu kana kuti ngirozi yecommission ikauya ikapfeka gown rered ndoziva kuti wiki rino iri ndere nyaya dzevanhu dziri serious, dziya dzengozi dzezvikwambo dziri violent dzine ropa. Ikauya ikapfeka regold ndopaunenge uchinzwa chiti ndiri kuda 100 vandinonamatira kuti vabate ma10,000. Ikauya ikapfeka richena ndoziva kuti aiwa inyasha, iwiki renyasha. Ini nda kuti muzongondibata painenge yakapfeka gold. Aiwa hapana dambudziko. Ndichida mari but vanhu wopo manje wakaona munhu akapfeka meno vanhu vanongozvitya chichi indava vanhu vachinyanya kufarira masutu. Handiti masutu izvezvi yarepresentation yemunhu waMwari. And then wakaona akapfeka nguo idzi vanoti hatinyatsomuzwisisa. Okay, so zvinhu zvese zvigo zvine pazvinotangira. If you check uchaona kuti tikada kuzviisa mucategory eZimbabweans we are Africans but tinogona kuzviti we are British Africans. European Africans. Why? Because we were colonized by Britain and Britain in a certain influence yayakawinza mugerero watinoitwa ndosaka chinzoda kugerwa English cut mupfekero watinoita. You understand? But kana uri munhu ari religious zvinogona kukuaffect. Kuti ukaona munhu akapfeka gemenzi wobva wafunga kuti impostori. Handiti garment. Yes. But ndiri kuti sekuti ukaona munhu akapfeka gemenzi remapostori here unoona funga kuti impostori kana kuti muIslam. But that's Jewish dressing. Yes, actually. Wazvona. Saka suit that's British dressing. Saka anyone anogona kucategorize munhu nedressing yake munhu iyeye ari on a level of religion haasi spiritual. Because kana uri spiritual unogona kutonzwisisa kuti kunotorere kamwe kamupfekero kanoitwa navanhu vari spiritual. Actually ndiri kutofunga kuti Jesu akanzi auya nhasi anouya akapfeka chii? Jesu akanzi auya nhasi anouya akapfeka erobe. Zvinoda kutoenda zvinogona kutoenda kune zvandakapfeka. Ambouya akapfeka suit kuti Jesu akarova tai. Handifungi kuti anouya akapfeka suit. Why ndichidaro? Because remember iye Kristu wacho physically he was from the Jewish tribe. Mashona. Saka dressing yavo ndiyo iyo yatiri kudi yatiri familiar nayo. But you never know, pamwana gona kuyakarova 6 button. Alright, aiwa ndafara mupfekero wamakaita that is beautiful. At least tirombosanganawo nemapresita machichichichi. Alright, ndinoona paTikTok ndo panogona Commander Ibrahim. Nandichitarisa ndichiona Commander Ibrahim. Why are you a commander? Right, ndoda kuti ndinyatsotsanangura kuti why am I a commander? Commander is a rank. So if you check mushoko uchaona kuti mune military terms. We are a war club of the Lord. Saka uchaona kuti kwainzi Jesu paakasvika ku the land of the Gadarenes akasangana nemurume anga ane legion of demon. Legion is a military term. Just like battalion it's a military or centurion. Military terms. Saka mumweya mune marengi. Saka I'm not a captain. I'm not a major. I'm a commander. Why ndiri commander? I come from a lineage of spiritual people. Dzinza rangu inini ndere vanhu vanga vari very spiritual, vanga vari very spiritual. I come from a lineage of warlocks, nganga, zvienda zvakadaro. I'm the first prophet. Saka kudzinza kwedu kwanga kune nganga. You understand? Yeah. So by bloodline, I carry power. Saka all the accolades dzemadzitateguru angu dziya zvavaiwina vachiita vachidii, because of that zvandigraduatesa kuti ndive a commander in the spirit. Because when you speak of spiritual things, handisi kutaura spirituality on theological levels. I don't hold a theological degree or theological certificate because those are personal experiences of someone else. Inini I hold accolades in the spirit by virtue of my ancestors and my own personal experiences. Saka uchaona kuti familiarity ye power
iriko kubva ndichikura. Ndiri kutaura kuti ndiri kugara pavanhu vanogona kugadzira mheni. Recipe yemheni kuti unotora ziso rembudzi osodai. Ndinoigona. Asi handigadzira. Aiwa. Iyi irecipe dzanasekuru. Kune vatakati gadzirai mheni muti rove izvezvi vakatanga kutaura this and that. Aiwa. Saka ndiri kuti I come from real power. Kwete rekunzwa nematestimony. Kuti Moses akazorwa gungwa rikatsemuka. No. If you check my TikTok, what I teach from personal experience. Zvinhu zvandadzidza. Mutonyora Bible renyu. Exactly. Yes. It's mabasa evapostori. So this is the good news according to Commander Ibrahim. Saka kunzi commander, I am a spiritual territorial commander. Yeah. Alright. Sikaini nemanzuro andiri kuita. Ndikutoona kuti pane sanganiswa like wekuti chivanhu chikristu chitendero zvinobhilivwa nezvakandaka, but imimi muine zvenyu zvamunoita ndizvo. Okay, here's how it works. Religion is categorized by a group of people. Christ never came to create Christianity. Kristu haana kucreata chikristu. Kristu came to enlighten people. Kuvhura vanhu meso kuti the kingdom of the Lord itange kuita existence within our own physical kingdom. So then a group of people started pointing out to people who followed Christ kuti these people are behaving like Christ. So they are Christians, meaning Christ-like. In Christianity is the only religion iri kutadza kunzoiswa nevanhu kuti haibvise the culture. No. Ino exista within your culture. Saka tiri kuti isusu kana tiri ma-Africans. Anditika? Ndiudze one man of God asina kuroora. Asina kuroora bachura? No. Asina ane mukadzi asina kuenda kunoita roora. Do you know kuti roora it's a ritual? Ritual it's a practice. It's a ritual. Roora it's an adoption ritual. Mari iya yataigona ngoitumira neiko kesha. But why tichiunganidza vanhu? Kana ngoibhadhira paaccount. Why tichiunganidza vanhu? Hatisi kuombera kuna natsano vakagara. Tiri kuombera ku the spirits of the family. Kuti we are now taking your child and making her our child. Ndosaka taakumudaidza nemutupo wedu. So it's itori ritual. And the ritual yechivanhu. Chinonzi chivanhu chi, it's our African culture. Era yakaitika ndeyekuti when the colonizers came, they wanted to make sure they brainwash people to the last. Ndobva vachiti ma-practices enyu aya haasiriwo. They are evil. They are wicked. Saka musadai. Ndobva zvinhu zvakawanda zvadzimwa. Antitika. Ndosvika uchiona iwo kuti vanhu havatonzwisi difference yemudzimu nevadzimu. Kurunzisa, vadzimu it's our ancestors. We don't worship those. We acknowledge those. Mwari waAbraham, Isaac na Jacob. Yes, same way uti mwari wabagoti. Mwari wazigo. You understand? Then mudzimu zigo, chinonzi mudzimu, it's a guardian spirit of a lineage. Vadzimu ndo ancestors edu matateguru ana baba vedu akafa na sekuru vedu na chi. And then mudzimu ndo chibaba chinochengeta dzinza. Mudzimu ngatiti it's an angel of the family. Mudzimu zvinongoreva kuti a spirit. No, haisi ngirozi. This is what people should understand. Mumweya mune ngirozi, mune madhimoni, mune ma-fallen angels, mune zvimwe zvinhu zvirimo zvine mazita atisingagoni kutsanangura kuti mazita akati. You understand? Let's just say it's an angel. Inochengeta muri. Ino-enlightena muri. Because remember, tiri vanhu vaMwari. Before Christianity even came to Africa, tasingataura naMwari here. Taitaura naMwari. Saka Mwari vanochuza munhu azvarwa ane gift. Anditika? Kuti mweya iwowo unochengeta muri, uchiva uno-enlightena munhu. Ukatarisa uchiona kuti hakuna vanhu vainamata mudzimu. Mudzimu anamubvera yanamatwa. Mudzimu yaiuya kuzopa guidance. Vainamata musikavanhu. Musikavanhu ndiye Mwari. You understand? Ayo,
tisati anyanyopinda deep apa ndakudzoka pacommander. Since you said commander, it's a rank. Kudhara ndaimboteerera masemon ana Prophet Uberi Angel. Madays akanetsa the prophetic movement. Pane clip ra Prophet Angel achiti prophets are territorial commanders. Kana makambonzwa clip iroro. Muri same level nana Prophet Uberi Angel ivava. And then anosati zvingova zvemaprofeti chete because mati pane futi even culturally. Muculture medu I believe tine mhondoro. Tine masvikiro. Then kumapostori tine vaprofita vambana mwazha anditi vakafana wimbo. Imimi vanhu vamunoti kana makatarisa komanda Ibrahim kuti mungoedza kunzwiswa ndiri ani ndakada kuenda same level nevanhu ava vanogona vana vahombe kana vadiki but chimbotarisoi vanhu vakada sewa. Alright, Bible shoko ramwari rinoti once I spoke twice you heard. All power belongs to God. All power. Nera Satan. Ndera mwari. You understand? Saka chinosiyanisa vanhu parengi anditika is span of existence within a certain category of doing something. Wanzoisa. Ngatipe example yavamutendi veZion. There is the father akatanga Zion. Paakaitanga yanga isiri as big as it is now. Then kwana mutenda arichi ariko. Saka category of rank inogona kunetsa kudetermine because tinogona kuimeasure nezviri paground nhasi. Tikameasure nezviri paground nhasi zvoreva kuti tiri kutraya kuequata zvinhu zvaachivwa ezvino. But tikaenda mumweya tichimeasure mumweya ndo pandiri kuti inini I come from a lineage in a centuries of power. Saka handizive kuti Prophet Hubert vari kubva kulineage yakaita sei. Handizive kuti ninga ari kubva kulineage yakadi yakaita sei. Saka handikwanisi kuzviisa mukategori yavo ndozviti ndiri kuzviita comparison kuti ini ndinenge ningi no. I'm not in that league. Alright, ko izvezvi pari kunetsa nhau dzekuti munhu anenge ari kana n'anga obva achinjata muprofita. Kana anenge ari muprofita obva achinjata n'anga. Makaona vhidhiyo ramaigoti vaitocomplaina chaiko kuti be careful. Imi manje muri kubva kulineage yeun'anga. And then zvini izvozvo mukuzvitora motozviti ma-accolades ari mumhuri menyu. Hazvikonzereka misunderstanding neka problem. Hakuna muprofita ari muno muZimbabwe asiri kubva kulineage yen'anga kana kuti yemapostori. Hakuna. Tombotanga nababa Goti. Ndati inini trace their background. Yato omweke yangu iyi. Hakuna. Uchatoona kutoti mudzinza mababa aGutika munogona maitove nemunhu aitoita zvemaherbs achirapa vanhu. Azviite UK. Anyone waunoona anongozonzi anyuka munhu iye akatoromba. Ukatotrace history yevanhu vese maprofita chaiwo kana kuti vanoshandiswa naMwari. Panotori nemunhu kubackground akatombotaurwa naye nani naMwari. Zigo kumhuri kwavo lineage yevaLevhi yakatoannouncwa naMwari. Pa12 tribes haasi munhu wese aitaura naMwari. No. There is a specific lineage inotonzi ava ndeve mara. Chero zvikadii unotongoona kuti vanongobuda vane mari. Ana Judah ndeve utongi. You get it. Now, to come back to your question, ndambodzokorodza ndikati once I spoke, twice you heard. All power belongs to God. Problem inoita vanhu ndeyekufunga kuti muprofita akanaka, n'anga yakashata. Unozviziva here kuti Zigwe ndodzinga madhimoni? Ndichidzinga madhimoni, what makes you people think kuti ndinogona kutadza kudaidza dhimoni? Inichigona kuridzinga. Saka unozviziva here kuti Zigo muprofita hakwanisi kunamatira zvinhu zvemunhu kuti zvidhakwe. Zvinenge zvakanaka here. Zvinenge zvisina. Saka inyaya yeassociation. Handitika? MaKristu aita problem yekuda kuzviita kunge iwo ndo ari superior ende iwo ndo akanaka. You get it? Mwana wemumuslim akarwara nhasi, mumuslim akanamata mwana aporera. Mwari anonaisa mvura mumunda mechi? Exactly. All
power belongs to God. God. Saka chakanaka nechakaipa, it has nothing to do with title or office. It has everything to do with personal character of an individual. Ya, panapa zvandiri kuunzwa handisati ndambozvinzwa. Ndoda kuti vese vari kuona handiti kumachechi kwenyu munopinda kwaprofeti Ubetenjo, kuZayoja, kuFM, kwaprofeti Makandiwa, kwaprofeti Miracle Paul, kwaprofeti Michael Selo. Maprofeti ndo awandisa mazuva ano mazita, saka ndowati angonyanya. Kana kwana Apostle Tawashe, Apostle Grupira. Ya homework yenyu. Mumbonotarisawo lineage yavo kuti kudzimba dzavo kune munhu aibudirwa nemweya, kune munhu aitawo zvekushopera, kana kune munhu aitawo zvekuprofita. Mutauriro waita Commander Ibrahim ndewekuti vari kunyaso vari shuwa nezvavari kutaura. Aiwa, ndiri kupaona. Saka pamati once you speak, twice you hear. Ndakaona paredhiyo Bishop Mapongo adaurwana nemumwe mufundisi vamuti I speak once and you hear twice. Zvikanzi hawo zvikanzi ndine muromo one asiwo nenzeve two. Saka you should hear twice. Saka ndo pandoda kuchidzoka manje apa pakuti saka zvatakaona zvakaita naBoldcutter zvatakachinja izvezvi van'anga handiti oro zviri kuita vamwewo vandiri kuona kuti anenge vari n'anga vochinja kuita maprofita hazvina kuipa. Alright. Tikatora Colgate tikakwesha mazino zvakanaka. Tikatora dovi tikaisa pachingwa zvakanaka. Tikatora Colgate nedovi tikazvisanganisa tinocreate poison. You understand? Like I said, munhu zvaunoita, your personal character inodetermine outcome yechinhu kuti chava good here kana chava bad. Mubvunzo hausi wekuti zvaitwa naBoldcutter zvakanaka kana zvakashata. Mubvunzo ndewekuti ambozviitirei. Saka zvoda kuti kuratidza kuti number one, iye as an individual handitika Bible rinoti you are not hot, you are not cold, you are lukewarm. Handitika an undecided man is a danger even unto himself. An unstable man. Saka uri kuona kuti already I wouldn't trust munhu akaita saBoldcutter because spirituality haisi yekufungidzira seko. Handifungidziri kuti inini, I'll give you an example. Inini ndakavingwa nenzou yakaita kunge munhu. Urunzwisisa? Let me tell you. Ndakaita vision, ndakavingwa nenzou yakaita kunge munhu. Wombe. Yakabata basket ranga rine mazai egold nered newhite mukati. Ndobva at the same time ndaona a man who looks like me exactly but bigger and stronger. Akapfeka gemendi rakaita serandakapfeka. Ane mucheka wered wakadai, ane mucheka wegold, ane mucheka wewhite. Ndobva vamira pamberi pangu. Ndobva vese vandidaidza. Pavakandidaidza, I saw my late father vakanditi yanguva yekuchusa kuti uri kudei. And at that vision I knew kuti ndikaenda kunzou uku ndiri kuzoita asekuru. Ndikaenda uku I'm going to become a prophet. So asi zvinhu zvekuti ndingazomuka mangwana ndoti no ndanetswa nekuita saka ndakuenda uku. No. Anyone anodaro, inini I will tell you my personal experience. This is my personal opinion. Vanotsamwa yatsamwa avo. Inini I don't think kuti Boldcutter anoshandiswa neanything. What do you think? I just think kuti munhu anongori nezeal nezvinhu zvemweya but asi spiritual. Munhu ane chido. Munhu ane chido. Saka munhu wekuti ari intelligent. Saka akanzwisa kuti no, kuchiprofita tikadai zvinodi zvinobuda. Ndobva achiona kuti no, zvinenge siri kunyatso buda. Ndobva achichinja ezvinauya kupi kung'anga. Handiti akunzi no watch because it's easy kai logic kadziko. It's easy unongoti paipa ndakarasika mudzimu yangu yakaramba saka ndakurwiswa saka ndafana kuenda kupi uko. But ndiri kuti inini it's easy kutoti ubve kuita ng'anga woti ndatendeuka. And usually chinotendeutsa vanhu. I'll give you an example. Yomwe muimba akati hachaimbi jita akuimba gospel. Baba Harare. Do you know why? My personal opinion. I think Baba Harare was a force. He's actually a force
handitika pavakaita nziyo dzavo dziya vachipindidza zvigure nei I think pane chinhu chiri spiritual chakaactivateka chaactivateka. That guy had a real genuine spiritual experience yakamuvhura brain akaona kuti no ndikaramba ndichifamba nepath iyi ndinogona kusazodzoka, rega nditendeuke ndiende kupi uku. Ndo zvinoitika kazhinji nen'anga, dzine madoors adzinogona kuzovhura ekuti ega anoona kuti izvozvo pakupisa, rega ndibve uku ndiende kupi ndiende uku. Pandiri kuti inini haungomuki nje unenge number one usingazivi uyu usina anything chakambokuita kuti uve ipapo. Hey, saka zvinoexplaina the same way ini ndakatomboparidza chaiko, but kuparidza kwangu uri kwebhuku kuti unenge uchingonorara uchiverenga urinzwisa shoko raMwari wouya ubva wati zvakadai, but kana pakudiwa simba wachati simba racho randoona vamwe vachishandisa riri kumbobva kupi. Asi unotona mumwe achitoti in the name of Jesus madhimoni obuda, potoita mashura, potoitika chii, mushandisa bhaibheri rimwe chete, asi iwewe zvichiita zvichiramba ngori webhuku. Is it the same thing? Bhaibheri rinoti many are called but few are chosen. So being called kuti zigoya pano. Kana wauya you are given an assignment. Ndeye assignment yako inonoparidzira zvifeve, inonoparidzira nekumining, inonoparidzira kwakati, handitika. But pakupiwa assignment ipapo, handitika, pane mamwe ma-assignments are unique. Just like kumedical field, kuti many are doctors, but few are surgeons. Few are brain surgeons. Saka, being chosen now, inoita kunge a specialty. Kuti kwa kuspecializwa. Kune munhu mbabo wekuti akatanga kuprofita. Unonyatsoona kuti toprofita tese but iri level iri. Handitika. Let's give practical examples yevanhu vanozikama munyika. So that people understand. Ende zvinhu zvisingaitiki mabhidhiri. Wedharitiki mabhidhiri. Everyone knows kuti Prophet Makandiwa is chosen pakutsanangura shoko. Tinogona kuparidza but unoona kuti murume ari kuvhura chi? Ari kuvhura bhuku. So chido chekushandira Mwari, chekuita zvinhu zvaMwari hachina kushata. Problem inozoshata pakuti iwewe zigo, you are just a teacher and you understand kuti you are a teacher. Wakuda kuzodzinga madhimoni. Ndo panonzi nebhaibheri vana vaSkeva vaitenderera muJerusarema vachidzinga madhimoni. Bata pekuti vaidzinga madhimoni. Zvoroti vaiti vadzinga. But vanozosvika panyaya yatambotaura yerengi yaya. Padhimoni rine rengi yakadarika level ravo. Ranga kuda rengi rana Paulo. Dhimoni racho. Ndobva varohwa nemadhimoni. Ini ndakagara panapa panitori nekesi yekuti munhu akauya naye ndinogona kutofona kuti mutumwa pane munhu ari kurwara mana. Izvi zvinoda imimi. You understand? Problem inozoita pakuti iwe uda kutoona kunge iwewe uri superhero zvese. Ndo panoita problem. Alright, ndakuudza sevamashure mbijana. Pamataura kuti mimi makaona nzou apa. Vamaona vanhu vakapfeka garment apa. Which means you are supposed to choose either you are going to be, let me use the word inotityise godobori, or you are going to be muprofita or a prophet. Why did you choose a prophet mchisiya godobori? I grew up in power like I said. Ndakakura ndichiona vanhu vekudzinza rangu vachitamba nepower on the side of vana godobori. And the one thing that I saw ndezvekuti kusaidi kwana godobori kwakafanana nekusaidi kwenguo tsvuku kana kuti kwemapostori. Hakuna syllabus of guidance. Hauna limit. Saka you can exceed power. Power is a drug, very addictive. Zvekuti unopedzisira wakutoita nezvinhu zvausingafaniri kuita. But kuchiKristu manje kune syllabus of guidance. Ndosika uchiona kuti ukada kudai chiwenga anobva kuti zvakanyorwa papi izvozvo.
So achitokubvunza kuti you see, rakanyorwa pa- so I think it was because of zvandakakura ndichiona varume vaizviita vachizviita. I did not envy that. Alright. So I decided no, I don't want to end up like these guys. Vekuti vanoteya zvitsinga rodhi yese, vanhu vorohwa nezvitsinga wozovaudza kutoti kana ndoda tivhise zvitsinga izvozvo uyai nemombe. You understand? So there's a very thin line between uroyi neun'anga. neun'anga. But maprofita emazuva ano ka akuzviita. Maprofita ekuchechi cheo vanenge vachatokuteera chitsinga iwewe. Inyaya yekuti havasi maprofita. Yeah. Vane matitle ekunzi maprofita. Munhu anoona mumweya zigo haana spiritual indiscipline. Because if you really see stuff, kune zvinhu zvinotyisa zvisingaiti. Pane zvinhu zvokuti zvikataura newe zigo unonzwa kubva kunzara kusvika mubvudzi rako, haunzwi nenzeve, unonzwa nebody, unonzwa munzwiro unoita chando yayo, ndo munzwiro unoita. Saka one sign inongokuratidza kuti uyu haoni chinhu spiritual indiscipline yake. Mutauro wanenge achingoita zvinhu kuti angels are here. Iwe. That's a very good sign okuratidza kuti hano havasi kuona zvavo. Vari kugugula. Angels are here. Not kuti ma-angels auya, no, angels come. Anouya, but mamwe antonge andouya uzongokula down every day. Ngokula down every day, hazviko. ndikupaona saka imimi nemusina kuatenda 1 million challenge because tanga tichitsvaga maprofita oro vanhu vari spiritual zvechokwadi. Imimi makakwata here? Ndoya kumba kwako zigo iwewe. Ndoti zigo ndaurara pamubhedha wako nemukadzi wako nhasi. Iwe utoti haiwa no problem uyai. Kuna zvinhu zvakadaro. Ndendakakusetera demo munozvi. Prophet Makandiwa muchitsuwo is not an ordinary guy. Panyama nepamweya. But ndinotaura panyama. He is a very clever fella. Munhu wekuti akagara anonyatsofunga kuti ndoda kuti vanhu vese vambotaura nezvangu. Dzova dzanyatsochena zvadzova dzanoti if you go to heaven and I'm not there. Haasi munhu wekuti ari kufungidzira zvaari kuita ka. Vanenge vatoweya vatomezha kuti ndikati vakati I'm more gifted than God. Vanenge vatozvi explanation yacho anchazoya nayo next week inenge yakadai. You understand? Saka ndimuridza ringoti ndamitisa Beverly kuitira kuti album ribude ritrend. So for me that was a trend. I actually commented on that, not because chinhu chandaifunga kuti chiri real or whatever, no, but because atinoraidhawo pa trend yacho totozika mwaona. Let's say it was real. Okay, if it was real, there is what we call, that's not prophesying actually, that's word of knowledge. Prophesying, it's speaking things that will manifest in the future. Word of knowledge kukuudza kuti $10 momwe. Specialty yaizvozvo ndanonzi ma-familiar spirits. Anyone with a familiar spirit can do that. Anyone who is demon possessed can do that. Haustomboonere zigo mascenario ekuti munobudisa demoni muchechi. Umwe munhu obva da kubata usandibata iwe nezironga ushidai. Unovhara kuexpose. But ivo vakataura kuti kana kuine munhu anoudzwa zvinhu nemadhimoni. Handiti pakazoti kana paine futi maprofita wedha echokwadi kana enhema. Ndo pandiri kuti inini zigo. Chinhu chiya changa chiri rigged. If it was something chiri genuine. Handitika? Vanotori nemweya yetsvina maiona vachienda kupi? Ikoko. But let me tell you my personal experience why ndisina kuenda ikoko. Because inini handina kudanwa na Prophet Makandiwa and havasiri vachandisumudza. Because Mwari akandidana akandiratidza kwandiri kuenda. Saka inini ndikava greedy zvekuenda ndoda kunopiwa $1 million naMakandiwa, ndiye amwari wangu. Ndiye akundipa ropa. Unozviziva zigo kuti unogona kunamatira munhu izvozvo. I once prayed for one guy. I will not mention the name. High profile guy. He's late actually. Akandivhurira safe. Yanga ine ma-runs nemapula nema-use. Akanditi choose what you want. Ndikanzi nengirozi ukangotora dhora ipapo. Ziva kuti ndo kuguma kwako kutaura neni kana kuona anything.
ndosikachiona kuti kune maprofita but akambopisa. handiti munenge matora mune masefu mbona paine mari yese yamuchada Right. muupenyu This comes to munenge a muchida certain- kutaurei This comes nengirosi to a certain point yanoda kuti unzwise Ziko. How wealthy was Ndungi? ndunganyatsozive but handifunge kuti angari wealth But how powerful was he? very powerful Which tells you that spiritual things and material things cannot be equated. Alright. Wazvona? Ndosikachiona kuti kune maprofita akambopisa ndobva azongoti zi. Chii chinenge chaitika? Watora pausiri kufanira kuti ndiGehazi ari kumhanya kuna Namani kunoti hanzi Tera. tindipai offering. Yet muprofita usatora chi? Usatora. Yes. asi zvakaipere kutora In what sense? because izvezvi pane phenomenon yekuti matauriro atiri kuita ekuti unenge uchiverenga bhaibheri chinzi freely you received freely chi give and then totarisa machechi atakakurira because takakurira mamainland pentecostal church mufundisi tinge tisikati kana vachida kunibatsira ndovapa mari kana ndovanamatira ndovapa mari kuma 1-on-1 ichichi chandiri saka izvezvi zvaakuitika manje publicly kuti hatichaita mari yekupa mufundisi kuti vachengeteke kana kunzi pari kudiwa offering kana chi tauroti kana uchida kuuya ku 1-on-1 bhadhara 500 chi yako so vamwe kana takutasira kwana panondongobhadhariswa kune kafinomeno unonzwa chinzi kana muprofita ari wechokwadi kana ngangeri yechokwadi inoramba anoti kuramba mari ndosaini here yekuti manje iwe wamunhu waMwari. Okay. Which is the richest church on the planet? Catholic. No. Latter-day Saints. Latter-day Saints nemari here. Latter-day Saints ndo honor the seat of Utah in America. It's the richest. But let's talk about the church you understand, the Catholic Church. If vanhu vanga vasingabvisi mari kuchurch, how then did the Catholic Church become the richest church with a seat? Preachers that came to Africa first were workers. They were employees of the church on a payroll. And they were perpetrators of a mission that was being executed. You understand? What these people understood, the hand that gives receives, which is there in the word. Those culture know Africa is the most richest continent, but with the most poorest people. Because mu Africa muna mabhero anobuda mu Africa achienda ku Europe. Asi kune mabhero anobva ku Europe achiuya kupi ku Africa. One thing chanofanira kudzidza zizonje kuti spiritual laws are set forever. They don't change because of events, emotions, or time. You understand? The whole foundation of Christianity is based on giving. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Imukuti hamuna da theology but murero muri kuita mascripture hamuna kuenda Nicodemus here pakati peusiku zvenyu muchirwa night school. No. Kuziya chari kuitwa ka night school Orgona theology. Kune Amphiki, kune FM, kune Wesleyani. Come on. And already the word theology is the study of God. How do you study your creator when you can even not study the ocean? Saka my scriptures ndo azabu because ndoverenga shock. But back to my point. Principle of giving is the most powerful principle ever. And giving inoitwa baba and itori scriptural. Giving inoita and itori spiritual. Those culture kuti vanhu vari kudisappear misoro yevanhu ichishaikwa. That's giving. Rituals aya kuti aitwe ari kuitwa through kuromba. Giving. All right, Zigo. For you to speak to an entity from another side, for us to open a door for that entity to come, it needs a sacrifice. When we say you are sacrificing, what are you doing? You are giving. Giving is the most powerful tool yakuti iwe ndogona kutorera mukadzi wako negiving. But sacrifice, unoona muBhayibheri pane mambo anomboniconfuse pekuti hamenovairwa hondo here mambo werimwe side patora mwana wake pamuroverera Mwari abva zvaitwa nemunhu chichichi sanovanotara kuti ndo same zvinoshanda ibaba. Zigo. Ngatipe example. Handitika. Ngatipe example yemufana wako toti hana kuroora ane bhebhi rake. Handitika. Imimi Zigo mova mapa bhebhi remufana lift.
yes shamwari yes aurise uri kuenda kupi uri kushanda kupi handina kwandiri kudi ukuda basa ere ndikuda basa no ndozova komanda wane kambani yayo yakafura tumira CV otumira CV omufonera aenda kuinterview komandande wangu beperwana basa iwo sewe siri kubatika iyo ndaida kunzwa kuti kwazona basa handina foni alright ngadarika apo wotengera baby phone handitika already watocreata a certain bond nemunhu iyeye handitika ichaita kutoti favor yake itange kuuya kwawe. That's giving. Giving kuzoti sacrifice free will what angowo mazita ari kudetermina event kana kuti pari kudiwa kunzi alright ngozi iri kuda chakati but yese igiving. Tinokonfirma futi something chokuitika muHarare muprofita mombe muHarare ari kuti ma-spiritual sons ake mapastor anenge achirara nevakadzi vavo futi. But what's strange now is haasi kurara navo just in a way yaye yekuti ari kuenda nekuseri achinopfimba chichichichi. Iwe unotozviziva kuti baba vakamborara nemudzimai wangu igiving futi iriyo. Alright, iyoyo haisi giving. Iyoyo it's an act of a rich kwao. Zviri pa2. Let me put it in 2 ways. Kune varume vana mainini. Kana chiti kune varume vana mainini ndiri kuti there are men that are not men enough. Vekuti ndikakuoffer mari zigo kuti inini ndichakupa ndoti kumukadzi wako ndokupa 100,000. Ndanoudza murume wako ndoda kurara newe. Murume anobva angofunga kuti no but achangorara newe ka wanotipa 100,000. Why? Because he is not man enough. Munhu yangu uri mukategori yengochani. You understand? Then kozoita pekuti you and me we are in a covenant. But baba muri pa men enough muchu remember passion achitanza mukadzi namuna passion jaba chiti mukadzi wako pakuchita mukadzi wako akashakwa na sport kana na weakness unofana ngonzwisisawo. Anenge ari mukategori iroro. Varume vasiri men enough. Inini newe zigo tikaita a covenant. Tikaenda kwataenda isusu. Tikanopfugama. Pobuda kana chimwe chinhu chinobuda. Chotiudza kuti imi varume kuti muzonzi masimba. Munofanira kushare vakadzi venyu. Atizviite. Ndo zvatinodi? Kana tinoda kusimba. Ndo zvatinodi? Zvatinoita. Kune varume vanotoroora vakadzi for marituals. Ndo kupusa kwakaita masista edu mastreets. Kuti vamwe vanhu vari kutovanyenga haisi love. Rituals. Because hakuna murume akakwana ane pfungwa dzakakwana chero ari kutera rakaita sei anoramba ari under a man and oramba ane mukadzi waari kuziva kuti boss vangu vari kurara naye unless there is something serious chaari kubenefita from that. Haya matopic anda ndizotanga kunetsana nevanhu. Rega tipfuure baba. Ndofunga makaona ndinenge kuquestionana kandirumboita na Prophet Miracle Paul. That is not what we want to talk about. Ndaona imimi mune challenge yamakaita kunana nenge mapostori anenge chinenge chiitika. Handiri kutoona ukatarisa inyaya yekuti pamwe kamera ngona kusaona ukatotarisa pane punch bag apo nemagloves ari apa uri kutoona. Inini ndinda takafanana nevaimbwa na Silent Killer kuti party time tinosessiona boxing. Saka avanhu vanozofunga kuti majokes kamuningi ndigiriwo magloves yani magloves aburitse muboxera. Party time tinosessiona boxing. Saka pane pamwe pekuti we are spiritual people but hatingozoramba tiri pamweya. Uri kuona iyo zigoyo ngatiti taenda out. Kune izvozvi kune album launch yaJapress. Handitika. Ngatiti taenda kualbum launch yaJapress. Hatiti. Ndina madam vangu. Handitika. Aya magloves. Kwete nemanema. Aiwa chayo. Because isusu tagara titori vanhu veboxing. Ngatiti taenda kwaJapress. Handitika. Taenda kwaJapress mukadzi wangu inini obva abatwa gadziko nemunhu. Ndofana bva ndatoti no Mwari ngaakuitire zvakanaka. Mwari ngaakuregerere. But Jesu anoti ukarohwa dama reuku mupore uku. That's the problem when people adopt a culture that they don't understand. Ukazvitora as a culture kuma Jews kwazvaka anonzi chikwa
tinoiti chimari asi haisi rido inonzi chi ndikama kuti zvinonzi what it means, but zvazvinoreva zviya ziko hazvizo kuti ukarehwa left ipa right, zvinoreva kuti avoid conflict whenever you can. Saka ndikakutokonya uchigona hako kuita walk away andito zvona. Do you know kuti Jesu netimu rake were the most violent people? Ndaona kapita ngodai atocheka munonze. Ngatisatomboisa yapita. Jesu aifamba nevarume vainzi John naJames. John naJames were the sons of thunder, the sons of Zebedee. Mbiri yavo mumastreets yanga iri yekurova vanhu. Saka inini ukandidena uchifunga kuti tinokwira gomo tononamata ayo. Zvatinongoita tongoita make sure kuti zviri pamutemo. Saka pane vamwe madzibaba vanonzi madzibaba bolo. Yes, havangonzi madzibaba bolo ka. No, he's a black belt martial arts guy. Vanotokava mabhutsu. But indorowa manje boxing. Ende urikona zvakanakira boxing manje ziko akukavi mabhutsu. Maoko chete. Saka indotozoroti bolo muringa and anchavaputisa, but anyway match yacho haichazoitwa because takazogariswa pasi namwe akuru tikasangana nana madzibaba bolo akati aiwa he's a very nice guy and atori muprofita chai ini zvinondibowa zvoti kana ndakaorganiza match nemunhu nyanza mana madambomupedzera muna danjera poyo vamwe vakuru kuti kulai down no urikuona why match yakazomiswa because inini namadzibaba bolo taigona ita mechi yedu zvakanaka. Inini namambo bolo taigona kuita mechi yedu zvakanaka. But whenever you do something chikatanga kuita go out of hand, chinofanira kumirwa because you realize kuti yanga yakuita kunge mechi yemakristu nemapostori. But haipo iri mechi iyoyo. No, haipo. In literal sense. Anda kuzati maiguti vaitocomplaina. Inini ndinofunga kuti anyone anocomplaina kuti chechi yakati kana zvakati haasi spiritual. Muti maiguti haasi spiritual. Vanenge vastori kana vachicomplaina naizvozvo. Because mumweya zigo hamuna postori, hamuna AFM. Muspirit mune power. Chete. The kingdom of God is not in word. But in the demonstration of power. Mune power. Saka tikatoti isusu because urikona indakadai. Ndinofanira kutoonekwa nchiparidza kupostori. Chero ndikavhura mavhesi haana zvaanova affect because shoko ravanongotaura vasina kuvhura bhaibheri ndo shoko ratinongotaura tavhura bhaibheri. Alright. Ndada kuenda up. Ndichingoti panhau fight idzodzo. Apostle Joe Daniels. The apostle of God. Inini handina problem na Apostle Joe. Mune problem ne. Ndine problem nekuti vanoda kupinda muterritory dzisiri dzavo. Apostle Joe Daniels is a teacher of the word. He is actually a very good business teacher. Business teacher. Yeah, business teacher. Zvinhu zvinechekuita nebusiness vanozvinzwisisa. Saka anyone who can teach business haatadzi futi kuparidza mavhesi. But haazode kubhiefa kunge Pauro iye ari mwana waSkeva. Anorohwa nemadhimoni. Kuita mwana waSkeva is not that an insult. No, it's not an insult. Skeva was actually a priest. Zviri kureva kuti rengi dzasiyana. Anditwa zvona. Au tauri nyaya dzemweya. Anditika zvausingazivi yokufanira kutora nyaya dzeentrepreneurship. Exactly. Bo ndakaona anonzi Kuda Tagwirei akakokwa ku-youth meeting ku-UFI but specifically on nyaya dzemabhizinesi. Because that's his field. Urikuona here kuti I'll give you an example. Apostle Joe Daniels when he started trending pa social media vanhu vakawanda vaiposta maclips ake. Why? Because they are very motivational. Anokusimudzira mweya wako. Exactly. And it's part of ministration. But the moment yaunozovhura muromo wako iwewe woti hakuna chinonzi spiritual husband. Iwewe usati wamboona kana nunzi mweya. Now that's a problem. A spiritual husband irikwe. Yes.
Zigo Inini inini muri hope because madoctor vane a way of explaining these issues, you are stimulated, hormones excited, genes, testosterone, what. There is always a scientific explanation to these things. what's the purpose of science? Discoveries. And and the 3/4 of science is business. So it's relevant. This Igor attack Miracle Poe, it's relevant. He's a journalist. We don't interfere or stop them. We stay in our lane, which is spirituality. Saka moment and doubt, ayo, science is wrong. Ndakutopinda kufield isiri yangu. Sajo. Zvatiri kumtsiura kuti asaite. Right. Kufield kwangu. Spiritual husbands are real. Now you need to understand the origins of spiritual husbands. Yeah. So my origins of spiritual husbands, there were certain entities that were on the planet, my watchers. My watchers were in the category of angels. Now, angels and men are not supposed to procreate. You understand? But in Girozi Nevan, certain things. Right. These guys were now causing havoc and chaos on the planet. So God had to destroy. Because you need to understand the laws of the planet. No spiritual entity is allowed to operate on this planet without a physical body. Saka, if we take away your physical body, we have made you powerless. Saka, God destroyed all those bodies. But mweyayaya yezvunhu zvanga zvazvarwa haina kuenda kudenga, haina kuenda kugehena, because hakuna nzvimbo yadzo in all those places. So they remain here. Ndo anonzi ma-disembodied spirits kana kuti ma-demons. So these demons had particular behaviors that they enjoyed. Like sex, violence, kudakwa, and all. Kudakwa hakuna kushata. There's a difference between drinking and being a drunkard. I drink. Jesus drank. My Pharisee anototi, how can this be a son of God? He is a glutton and a wine bibber. Zvokudza kuti aigara achidya stereki zvinonaka asi aimwa waini yakawanda. Jesu akabatovati, imi makafanana nevana vanenge vachitamba vekuti tinovati takuridzirai mhere hamuna kuchema, tikakuridzirai nhengemwe mukaika kutamba. Alright. And abazoti hanzi fruit of muzangeri mukauyi handisi kunwa izvo, ndichazonwa kana ndamumambo vachi. But vhangeri rakadaroka mamen of God havadi kuriparidza, but hanzi mamen of God vanenge vachitomwa. Havasi pachokwadi. Vanenge vasina kumira pachokwadi. Do you know why? Bible not who unto you if people speak good about you. Vafundisi vanoda kudiwa. Saka pakuda kudiwa wakafanana nemunhu ari kurega mwana wake achinhonga nyama mundiro yemuyenza kuti uyu haanzwe muchitadza kurova munhu. You get it? So ma-disembodied spirits now ndo madhimoni anenge achitsvaga ma-loopholes ekupinda nawo mumabodies evanhu kuti vaashandise. So ma-spiritual husbands zigo ukaenda iwo woti kuda kuromba todaidza in entity yatadaidza, entity iyoyo ikadaidzwa ine demand kuti fine iwo uri kuda kundiise ndizevezere vanhu vari kudarika pashop pako. I'll give you a practical example. Hausitombotenga chinhu chausina kupulana kutenga mutown. Wozozvunza kuti chinhu ndachitengerei. Pane mhepo baba yekuti uchidarika inogona ngokuzevezera kuti tenga icho. Iwo ofunga kuti ipfungwa dzani? Saka munhu anenge aita covenant nedhimoni kuti inini ndichakupa sisi vangu kana kuti mwana wangu musikana kana kuti vakadzi vese kumba kwedu. You understand? Dhimoni rine advantage pakuti iwewe you lapse fast. Iro harifi zvekumhanya. Rinenge riripo. Saka waripa right of passage. Richarova vanhu vese kusvika meno magenerations mangani. Ndo one of the things zviri kurara nevanhu every day. Chero uchinzi iwewe science iri kuti you are being stimulated every day. Nepa unenge mukadzi paanenge ari nguva yake it comes. Kana kuti a guy anditika every day. Unoziva kuti kune varume vekutoti they cannot vanofana kurara nemadzimai avo vasati varara. Vakangorara hope chete zvadhakwa. Chinhu icho chikatouya chikarara naye chero mukadzi akamuguma achadai kana kudi
kuzvinzwa. Then you tell me wovhura muromo wako kuti stimulation kana kuti no there is it's lack of term what no Mr. Daniels, this is not children's play. Alright, so does it explain also why vamwe vanhu number 1 havadi kuroorwa kana kuroora asi vasikabatike futi kumabhebhi oro mafesi oro kuhura anenge angondiripo inzwa ndosika ichinzi spiritual husband or wife. This thing chinenge chatoitwa married to you, but unofanira kuti pane munhu ane authority yekukurodza kana kukuroresa. Ndiye anenge atokupa kuchoni ichocho. Sikaindokwanisire kupiwa spiritual husband nemunhu asina kukama naye. Haukwanisi kupiwa spiritual husband nemunhu asina kukama naye, asinokwanisa kuzvipa spiritual husband. Ziko wakambononga mavhu here iwewe ukaimagina kuti mavhu aya ishuga, wobva waisa muromo uchinyatsoimagina kuti ishuga, uchinyatsoona picture yeshuga, wobva wananzvira wototapirira nemavhu. No. Anongoramba achitesa ari mavhani. So how can people think kuti when they are masturbating they are just thinking? Pfungwa. Wosaka mumuromo hadzishandi asi uku ndokwadzoshanda. It's because imimi pamuri kufunga kuti you are doing it alone. Panotori nemhepo dzakamirira izvozvo. So nhasi unozviita waiinvite yauya, mangwana wazviita waiinvite yauya, third time wazviita waiinvite yauya, fourth time hauchainvite yakuuya yega wakarara. Saka industry yepornography industry itori nemaspiritual husband mukati. Industry yepornography itori part of the kingdom of the devil. You understand? Sex is not meant to be publicized. It's a sacred act. Right? Saka iwewe ukaipublicize. If it's normal, play kamba mne vanhu. Munhu wese arimo. But macouples ane mazuva ano kuti vakambonakirwa vobva vabatidza foni vombotorana vochengeta mufoni mavo. Right. Ndozvatiri kuti inini. Bhaibheri rinoti vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Unoziva here kuti zigo kuti uzive kuti uri HIV positive unenge watotestwa. Kana usina kutestwa unogona kusazviziva. Munhu anogona kusaziva kuti atori nedhimoni kusvikira raburitswa dhimoni. You understand? Ukatoona iwe brain dzako dzichikuudza kuti recorder a sex tape, that's not you. Pantori nechinhu chiri kukuudzira. Muri kudii kungozviita publicly. You understand? Saka a lot of people vari kutorasika ka. Simple. Satan hana kupusa ka baba kuti anga bite. If the devil comes as the devil, you not make a deal with him. You understand? Kutorasika kwenguva refu. Anyone anotozvirecorda sex tape anoda Jesu. Andoda deliverance. Pane kaTikTok andaona muchiti hanzi ningimuudze kuti zvaakutaura tazvinzwa. Anonzani zita rake, hanzi video rake tariona tichadhila naye, anonzani Defeat Shumba. What was the story behind? Ndakutry kuti tataura zvinhu zviri deep akati ada kumborelaxa mbijani. Aiwa, Defeat Shumba nyaya yake takainzwa. Yakasvika. Saka tichazoona zvatichaita naye. Yanga nyaya yei? Aiwa, imi muchingoziva kuti nyaya yakadi yakasvika. Alright. Pakuti tichazoona zvatichaita naye, is it a threat or is it just a friendly reminder? Wakambodzwa nezvepainting inonzi the Mona Lisa? No. Yeah, painting inonzi Mona Lisa iri kunana pari painting. Inodhura singaite. Inodhura singaite. Yekuti ukamira straight inenge yakakutarisa. Ukaenda uku inenge yakakutarisa. Ukauya uku inenge yakadi yakakutarisa. Saka zvinongodependa. Statement rangu rangafanana ne the Mona Lisa. Zvinongodependa kuti uri kurinzwa sei. Uri kurinzwa se threat here? Se opportunity here? Urinzwa wange munhu arutsvaga basa, nyaya yako kutsvaga basa tainzwa. Asi nyaya yakadi nyaya yakasvika. Zvationa pano. Interview yedu yareba. Now ndiri panapa ndiri kuona pane mabhodhoro iri bhodhoro rewine aya makendo yamenoti zvimwe izvi itange perfume. Ichi chichi irab. Rab kune vanhu vakatsingwa veve vanenge vakarohwa nemakumbo. Ndo yatinoshandisira vanhu vapi ivavo.
because unofanira kunzisa kuti yo on this planet tinoshanda nema-elements. Zvinhu Mwari akagadzira muti haana kugadzira chair. Iwe as an individual unofanira kuona kuti muti uyu une power rekuita chair. So kune zvinhu zvinoshandiswa, but kana zvaanoindwa Bible rinoti every handkerchief and apron that touches Paul's body went and healed the sick and cast out demons. Saka chese chandinobata semuprofita ndikataura izwi pachiri rinonamira. Saka Vicks ndeye makumbo, vanhu vakatsingwa makumbo, vanhu vanonzwa musana, but anyone who's above 60 hatinamatiri makumbo kana musana. Ndaamurware nemakumbo nemusana. Makumbo anenge afamba siku 60 years. Ndazurwa. Unless itori special case yekuti akatsingwa. So this is for the legs. Ointment yekungoti wewe pamwe pauri kuenda uri kufila kuti panorema whatever. So you just apply it on your hands and your head. But handizvore zvine zvakuzonzi munhu akuzora mafuta eshato. Mafuta eshato anenge atori mafuta eshato. Ndechia. Aya mafuta aunongoziva ane simba rachitira mweya mutsvene. This is just a lip balm. Mafuta eshato aya anotogadzirwa kodaidzwa. Haisi mafuta anoshanda. Spirit behind. Kuti munhu unotoshandisa mafuta ehwai kana embudzi. Anything. Ngati wachiva go. Yes. And then iyo. Not as such. Tikada kuteta kukanganisa. Pane specific element iri mushato. Yeku daidai kunonzwa sekubhuya. Alright, rikati ndikupe example nezvinhu zviri familiar. Amunoti mafuta eshumba. Shumba ine imwe black sticky powder iri kumasure kwayo inonzi Sevatone. Shumba kana ichimaka territory inonotonona yaburitsa Sevatone. Sevatone inonhuwa so. Saka any animal inosvika padhuze inotonzwa kuti territory yakadi yakamakwa. Shumba painofa just a few minutes kana few seconds ichangofa, Sevatone iya inobuda. Ndo inotorwa iyoyo. Ndo inozogadziriswa munhu. Onzi akazora mafuta eshumba saka anodominate. Varungu vanozviiteresa. Imimi munoona varungu vachiuya kuma-game park Vachita trophy hunting. muchifunga kuti vari kuvinga kuzoshuda mukafona. No, they are actually coming for those things. For your own information, varungu unoita marich kwausika kutodarika isu vanotenda. Bozi varungu vane chibhora chavo chimwe chavanenge vachitamba nacho so vachichitarisa so. Then perfume ndeye favor. Right. Unoziva here zigo kuti iwe wakagadzirwa, murume akagadzirwa nevhu renyika akaita flesh. Then mukadzi akagadzirwa neflesh. Handitika? Akazobatwa naMwari kuti spirit ivepo. Right. Vakadzi vanogadzirwa zigo. Chinokuita kuti vakadzi vageze kudarika varume inyaya yekuti musubconscious mavo vanotoziva kuti mukadzi ane kamwe kakubwinya kanofanira ngachi anako. Bible rinoti Esther akageziswa nemafuta emara for 6 months nemaspices for another 6 months. Why ainzwaro kuti ave nefavor. Saka iwewe usafunge kuti munhu unongoerekana wazonyengwa nemunhu ari nani ane mari nekuti wanyageza. No. Pane zvinotoitwa munhu. And that explains kuti ndaitotsikanitira nemwe wangu ndichiti musikana anonzi Ningi musikana kudanana zvake nembinga anogona, but kudanana andi anazo ndezvanenge angokwira nazo mota voenda vese kun'anga vodzoka voenda kuVic Falls, but abva ikoko anongoya achingokuti amana ndikutsvaga mari yerenti chichichichi. Inyaya yekuti ari kuonekwa physically but haasi kuonekwa spiritually. You understand? Haana kugadzirwa munhu iyeye. There are 2 ways. Kune way yakachena yekugadzira. Kozoita ndo yatinoshandisa perfume. Kozoita way imwe iri kuitwa navamwe vamunoti gogo venya ndichositaura zita ravo. Vari kushandisa chibereko chembwa. Kuti vanotora imbwa hadzi voita kuti irare panenge iri pahiti. Painorara nedzimwe mbarume paya. Then vozoiuraya votora chibereko chacho vochiomesa vochigadzira vanochigadzirisa. Ndo iri kugadziswa vamwe mastreets. But kana wakagadzirwa fanike Esther uchinhuhwirira panyama nepamweya. Ndo zvatiri kuita. Unotora murume akasvika. Kwete wemunhu. Anazigo ndo unotora majournalists. Then masalt aya. These are for cleansing. Unozero zigo ndikatora zita rako iwo. Ndikarisa muchigaba. Ndonochera mvura yesewage. Handitika? Netsvina imwe yandongoisa mukati ndotaura mashoko ndosheka kudai ndovhara ndonokanda mublack toilet. Vanhu vanotanga kusema. Muchada kuti tisemwe makubudisa ma state secrets. Zvazvakanakira manje. Only people who carry power can do that.
revelation inoitwa nemunhu wayapiwa. Zvimwe zvetaura vakomana vangotevedzera wavo. Omurati imi mukazviita Ini imini. ndikazviita. Mama ndipinza chando. You understand? Haubvetsa Ndikazviita. Saka masouls aya, masainted souls, anogadzirwa naMother Commander. Mother Commander. Yes, my Mother wife. Commander mudzimai wenyu. Yes, masainted souls. Anobva aita kuti iwo kunhuhwa kwako kwawanga waiswa mubhodhoro kwekwe kuchibva. Saka tongoti orai ndewo yekugeza munyama, right? Alright. Then macandles aya, munhu nemunhu ane element inomushandira. Saka each and every candle rine zvarinodi, zvarinomiririra, Ndikuona akasiyana nezvarino attract. Alright. Oshona. Vanhu vanonyaifarira ipepo because azo ndo anoattracta mari. Ndoachasi. Then wine. Bible shoko raMwari rinoti, Kristu anoti, iri ropa rangu, imwai muchindirangarira. Ngatiti iwe uri kurwara ziko, pamwe wanzi une cancer yemudumbu. Kukubata dumbu toti nezita raJesu, that doesn't change anything. Ruoko harisvike mudumbu. Tinonamatira wine, tokupa womwa. Yosvika mune cancer. Because iyo iri kutomirira ropa rani raKristu. Tobva taisa shoko yonoadresa the problem. Zvamuri kutaura izvi, munopomerwa nekumaPentecostal kwedu kuti you should not use objects, only the name of Jesus is enough. Inini ndiri komanda. Kana uchinzi uri komanda wakafanana nenzou. Nzou haicheuki kuhukura kwembwa. Number 1. Number 2, hakuna muprofita akadanirwa munhu wese. Kune vakatodanirwa, vandakatodanirwa. Ende vandakadanirwa inini ndikatotaura vanonzwa. Ende vachitowana matestimony. Aiwa, interview yedu yatora time yakawandisa. Sada kungoti tichiti gagaga tichivhara. Mungondiudzawo imimi zvimwe zvinhu zvamunonamatira vanhu, zvamunobatsira vanhu. Vanozowa kuti no, vanga vachida kuadvertisa, but I think when anoadvertisa vanotanga kwevhidhiyo. Ndimaona ukanatara kwekupedzisira hata ungoti asi munhu waita nguva yakareba uchiona vhidhiyo uchida kunzwisa ndiyani anonzi Commander. Tinokupawo kodzero yekuzivawo kuti ane dambudziko iri, vanokwanisa daze kukubatsira. So zvazvinoita, when you are a spiritual person, hauna limitation or guardians yekuti ndinogokutangira pachigumira papi apa. Inini I am frank zvekuti if you come with a problem yandisingakwanisa kukubatsira, ndinokuudza kuti iyi problem fonerai ningi. But just for basic, like I explained, ibaba zvinhu zvakafanana nemunyama, favor, people that varoda kugadzirwa maminds, marriage issues. Ipo maminds baba, vanhu vane mamaini anopisa, ana Scotty, ana Bossy, Kangara, ana Chi, namona muchiti munenge mine robo regold. Inini ndikauya mine robo regold iroro ndokwanisa kutowanawo munana wangu ndikatonoita gomba rangu rakaipa. Zvazvinoita manje ndezvekuti chinhu chinonzi mari zigo. Money is not the paper. The paper is the currency. Money is the spirit that governs currency. Saka tinofanira kutanga tatombotrace kuti iwewe kudzinza renyu kune vanhu vakavaka maaltar emarere. Pauri kuda kuchera pacho iwewe, are you welcome? Uri kubvumidzwa here nevaridzi venzvimbo? Kana chiti varidzi venzvimbo hatitaura vane mapepa. Tikutaura maspirits. Musutaura Ministry of Minds. No, hatitaura Ministry of Minds. Tikutaura maspirits akagovern nzvimbo iyoyo for a long time akadominate. You understand? Saka it's a whole lot of process. It's not something like once ukauya kwakomanda kugazebo ukatonamatirwa wakutonoita mari. No. Pandori nevamwe vandotoudza kuti munhongi kana senda. Kuti saka toita sei munhu wamwe anototi pane issues dzinofanira kutanga dzakorektwa kudzinza. So everyone issue yake iri tailor made. Bartimaeus was blind because his father was blind. Rimwe bofu ranga riri blind because Mwari vaida kungoti Jesu azogadzira maziso umambo huonekwe. Rimwe ranga riri blind because ranga rariwa nevanhu vemuguta. But vanhu vese vari 3 vanga vari blind. So every problem is spiritually tailor made, and is result yacho, deliverance yacho, solution is also spiritually tailor made. Alright, mama pamatambudziko. Ndo zvandiri kuti ndimenshene zigo kuti ndora pachakati kandoti no. Anyone who has a problem that they have, kana Mwari vakazvinyora kuti Commander ndo vachakuburitsa, unotongosangana na Commander. Ladies and gentlemen, Mawanzwa Commander, we hope to sit with him another time. Our interview is now past
1 hour. Saka tangoti commander vangotipa last words avo kwete kuti vakuenda somewhere asi kuti tisu tisita kuenda tozodzoka chita sei tichinzwa tafamba boxing gloves mondipa kainina ngokuti nini ndinoda kumbonorova vanhu. Kana muchida mechi naProphet Miracle po motudza tokurongere. Pane karinga kanaka bada. Pane karinga kanaka. So my last words that I would just say, it's a prayer. Allow me to pray. Okay. Father, we thank you because of the life of Zigo and his team. May they be blessed as they do their work and may they be protected. Tinonamatira nyika yedu Zimbabwe. Mwari atirangarire in every angle. Tinonamatira peace, prosperity, nekuzikamwa nekusumudzwa. Tinonamatira everyone achaona video ino. Whatever they've been facing, the challenges that they've been having, izwi renyu ngarisvikewo pavari vaitirwe zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. And with that we are out. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. Perfect. That I finally found that perfect church. I found it. I still perfect. It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Could be. Where?